Mwanangu kuvuka. Chiko mama. Chibasa chedu ichi ka. Tachishanda nguwa yakareba chiri kubuda hapana mwanangu. Ndantofunga kusiyana nazvo. Koziko zvinezvi kamunhu ndakawana mama. Atotara zvemarriage chaizvo. Seriously? Tukataura mati toita sei? Ngatisiyane nazvo zvinangana zvazvinobatsira izvi mama. Zvinozobuda here mwanangu kuti isusu tatichitonge mukoma nemunin'ina tatichingocinjana varume. Zvinozobuda here kuti iwe uzonzi warohwa. Tata kutiona unge tiri mukoma nemunin'ina panapa. Apa tiri ini ndiri mai vako. Hazviite izvi mama, kana ndinoma muchiona zvichiita ivi. Nonge chingosekwa nevanhu maraini. Nangu handichada ivi. Zasi ndakatowana munhu wangu atori serious aruda kuroora. Aruda kutoya kuma-introduction. Kwayazokuroora ribasa redu ratinoita iwo nzowapinda mumba iwo haunambobviri waenda mumba. Wakangotanga ungopindawo chibasa changu chandinopinda chokuenda uko kubhawa. Wozonzi iwo wapinda mumba. Zvinobuda here mwanangu? Saka ni mama, munhu anoroorwa inga wanjiro kupa wewe. Nakana basi, chikuru rudo. Ndigozogona kunyasopfeka wasunga Zambia nedhuku inini. Ndonzi iwo waroorwa. Zvinogona kundinetsa mwanangu. Zvinoita kani mama? Zvinhu zvinochinja. Saka muri kuda kuti ndizoita sei manje kana wawi? Ndenge ndakapfeka sei? Amungopfeka ukazvechikuru akati aruda kuya kuma-intro. Vatatoronga madhetsi emarriage chichi. Saka mama motongodzikamawo mupfekawo semunhu mukuru. Waraiti mwanangu. Aiwa zvinokudzwa pamwe tingadziki pamwe ndingaregere kuenda. Tichamune muchida imari. Tichida mari. Saka uyu mari yacho ari kuya nayo ngokupaika wani. Uchindichengetawo kausazondikanganwa mwanangu. Atimbokukanganwa plus yakaroora mutsvagoka business kekuita mama. Zvamuri mupedze nedoro nemasavira enyu. Aiwa kwenino handikwanise here kuroorwa. Zvichaita kuti ndiroorwa. Munoroorwa, you look young. Kaingotoita kunge muhombe pamuri. Vana vatombozvibhilieve. Mosoenda kana ichendetsana nevanhu chaziva ndiwo mama wangu aita akana. Moita kunge masisters. Ngati zvimama wangu ava inini ndimboni nechimiri chakashata chonge chichembere. Alright. Saka ukuona gawu yakanhasi nei mwana. Rega nditomufonera because avangoti kana mama wangu uri free chete. Saka kana muri free ayo ndokuitira. Alright. Chikadzireyo mama. Ndopfeka chiko yabve yakueredia. Iwe itori yega yakatodzika madzimai. Zambia racho ndimborina rere mwanangu handina. Nditongopfeka hembe iyoyo yega iyoyo ndeyakatodzika. Zambia. Because inini kukura kwacho kunonetsa. Sekuru wangu wakafawo ne110. Havana mbobvira kukotama achingonginga. Zvakafanana neni. Ndiri kungonginga. Apo wakutochembera iwo mbeu yokumusha kwenyaka ipa. Wakuita kunge nzou. Ndakafana kwadhedhi wangu zvedai. Chitauye nemukwasha timuone. Alright, arega ndimufonere ndasiya. Manje ukaita munyama ndogona kukutorera. Mama, ndizvo zvamakutaura. Wakadiko. Kuri sei kwa mwanangu? Zviri sei? Ndo wakanaka nai. Ukabvogera wakazvisunga nyakashambanokago mwanangu usazvisunga. Ende ukamwana ukamukomana akanaka kudai. Yachisamu. Mama wangu. Okay. Sunguka kani mwanangu, unosazvisunge ndiri mai vako. Zvese zvaunoda unozviona kwandiri, hapana kana chaunoshaya. Ndipari mai vako. Mungasununguke. Sununguka mwanangu. Ndiona kusoka. Zvaunotiitirawo kuti. Zvokuti iwe hauna zvotairawo chichenesi. Unongochitsvaira. Uchisiya zvinhu zvese zvanotonga uchisiyire. Unozvisiyire iko nei mwana? Mama, chii? Kunonga zvimaningeri. Kunonga mauswa. Mama wacho. Nai mina ndiri china ndinedona chero china ndeye. Apa mna msina kana Zambia. Ndiko wakatitengera here mazambia acho mwanangu, wakanditengera mazambia.
Aunombonditengera kana mazambi kana mama zvaudzinoita vanoita havana nyasokwa ndiwo mama wangu anazoti vanoita zvekubhawa here unongoziva ndekubhawa izvozvi vamwe vakatorohwa nematracks mira kako programu yacho wafambira nei tozochiona totora pafoni aiwa kunorongeka pafoni here anditi toda kuronga ramama masara muchironga tokuronga iwosiku uchada handichakwanisa kugara shama sadaro kani nai aiwa totora pafoni gandiendei ndimama zvavanonditironika imi mama nevidiwe kutema pamberi pemukwasha ndochii chakadaro naivi kuzvayanzvi pamukwasha ungaendepi zvamunoita zvinobhohwa imi mama kwandaita seiko naye mwanangu ndanyatsokudzai kuti siyai hunhu wenyu yekare uya ndikuda kuroorwa imi honai zvamama kwandaita seiko kumanchikotama chiva andachinonga zvitsvino zvako zvakai zviri pasi apa naye mwanangu ndakudzai kuti gadzirirai kudhara iko zvinotsvina munoona vaenzi vasvika tsvina rudzii munonotora mvura handii ndinonotora mvura atanga atsva zuva riri kupisa ivi mama zvimwe zvamunoita zvinobhohwa imi indawa musingadzikame hana yenyu ndatadzeiko mwana mudacheshichii futi chanditadza chii chandakanganisa chingwani wanditi ndipfeke hembe yangu yeredi ndikapfeka ndikaenda unotorera mukosha wangu mvura wakundituka futi chabva hangu panazvitotonezi kwandakukanganisa kwandataura kuti handisi kubva kutorera murume wako kai handinambozvitaurei panapa nditobva hangu panapa zvitotonezi bhosi iye munhu enda muziva atoenda so soko nevabvubvu watotsamwa mwanangu watotsamwa ina handisati ndambozviziva kuti mukwasha unotambirwa sei ndafunga kuti kugonawo kutambirawo mukwasha kwandaitei uchinhonga mitsvairo yenyu aiwa kumupaka mvura kwamutsvairo yanga ine basa mashandisai common sense inini kwachii chandakanganisa ari kuramba kupera ini handichada ndakaudza kuti handichada zvese zvamunoita izvi zveiko ingoni ndati ndakudzika maowani nei mwanangu ndakanganisei matadza kudzika mairo andindachinhonga marara saka iwe unofunga kuti unoenderana nemurume aita sei azwe zera rako iwe hauenderane naye ndiwe zera rako izera rako saka makutora mimi